Next week, I'm name after Gara. Hey! TDCC guys for the people. Ninjani, Munise kweze kwa munikoko. Saka we are bad users say they do the nikubode. That's very good. Maita zvakanaka still. Mukunzwa muviri mukudi. Majungunyuko. Nesimbi dzemalitos. Dzauya zvesimbi. Zvese. Muri kuona chii makatasa mudhuri? Zvaita zvakanaka. Everything it's okay. Wow, chirungu ichi. Aiwe. Zvese. Mai moroswa nevanhu vekucheche kwa Marangi. Vaikuona Mwari John neMwari kwavari kuku. Zvikanzi moresai sekuru nemudzimai amboinda paamboinda. Saka unogona kuona kubheki kwachona zvitina ngwashati. Ko zvitina zvazvipi uye pamadhoor frame wai pari kutange pasiri smart. Inhau yekuti tasata taka kukambenera madhoor frame nemawindow frame. Saka muzuva ranhasi ndo patakuda kutanga kukambenera madhoor frame nemawindow frame. Door frame rimwe chete ndakarivhunza rikanzi riri kutangirawo pa $12.50. Window frame rakanakawo 6 penny both ushasa ma 6 penny ari 4 one riri kuita $12 ndo riri kunzi riri nani kune 14 saka tombotimira tiri pa ma $12 ipapo. Saka 12 times 4 vemets 4 times 2 yoti pa 8 4 toda $48 yechi yema window frame. Tobva taita $12.50 plus $12.50 ndo chivedwe ndo $25. Kureva kuti tinoda chi 48 plus $25 yekuti tiwane ma window frame edu nema door frame.
it's less than 100 US dollars. Ndo yatiri kukumbira kune vanhu vaya vanokwanisa kutibatsira vakasununguka zvokutoti apa patiri kuti akwana but zvatazoita ndikuti akwana because pane rimwe ratanokollecta tazouraya rimwe bheke nemhaka yekuti simbi dzemarindusi dzadzodiwa uye zvekutransport kwakusina kuongorogwa ikoko tikabhadzirwa transport saka zvazoita kuti bheke rimwe rishote asi kune munhu wamboti bataseri saka tinonoriziplesa bheke racho rashotera handiti saka kunavo vanokwanisa kutibatsira kuti imba yasekuru yedu inge ichiita kuti ipere fast nemodhi yamuri kuona kumashure Jawani moto aire wakakomborerwa aire haleluya aire Jawani moto aire Konoriyo chano fara no mutumwa wakakomborerwa aire owe
kutibata neruoko rune simba kune kugokwe kubhuku rasabhuku compound ndizvo ndokwamachengereri kwamachengereri zvakare ikoko tozvitenda zvokwadi sapoti yenyu dai maramba muchingota kuti imba ino ipere nezera Jesu icho cheka icho heka icho